Ndinoitwa patients Kafesu ndinogara muno Bindura muat 6 ndasindadzidza zvakanaka maerero neugaro wedu wemunzvimbo maerero nevauya ve basic needs trust vatidzidzisa kuti tingagarisei munzvimbo yedu maerero nema budgets edu ezvatinofanirwa kudya nezvatinofanirwa kuti tiwane pane zvimwe zvinhu zvataka singambofungidziri kuti singafanirwa kuzvidyawo asi tazoona kuti pamunogadzira food basket yedu taona zvaakubuda ipapo kuti zvinhu zvinotinofanirwa kuti zviwanikwe mukurarama kwedu munombindura chatiri kunyanyomerwa nacho sezvandakaita ine ndiri kurarama as a widow marenzi edu emuno makakwira Varuku anongoya akangosiyana siyana vatori ma meters kuti vanyatsozoti marenze dakamira sei ma school fees edu akakwira kuti zvikutochema kuti zvezvi patakanzwa kuti mufuti ma fees evana kuti vanyore ma exams ari kukwira tirikutonzwa kuti tatinyatsoremerwa nekuti tine vamwe vano vatiri kufungidzira kuti vada kutononyora saka zvimwe zvinhu zvikutotirwadza kuti zvatanga tichimbotadza kugabhadhira ma school fees mashoma iwayo kopaya kukwidzwa mari yore ma exams evana kubva ku grade 7 kusvika form 4 zvinhu zvakudotibata mukati menzvimbo yedu yebindura nzvimbo yedu yebindura yanga ichida kuti sekuyo yakaitwa basic trust tibatsirane buku kuchenesa nzvimbo yedu yakanyanya kusviba saka tangada kuti sisi tipindewo mazviri tichenesewo nzvimbo yedu igosara iri nzvimbo yakanaka kuti roti tigoraramawo upenyu hwakanaka tisina zvirwere zvinotitambudza mafees edu yekumahospitals ari kutiremera zvikuru sei pane vanorarama paart tinonzwa kuti isusu matablets adi anofanirwa kupiwa pachena asi sinobhadhara kana tichinge taenda kumaclinics tinotobhadhara yadhola dhola especially paclinic yedu yechipadzi tinobhadhara madhola dhola every patinonopiwa masupplies edu patinenge tichienda pamwedzi pega pega saka ndiroda kungotenda nevauya kuzotidzidzisa vativhura njere taona kuti taani kwekuchemera taani kwekutira musodzi tanga tisingafungidzi kuti pane vamwe vanhu vanotifungawo asi taona kuti izvezvi tine vamwe vanhu vari kutotifunga vari kuziva kuti tiri kurarama sei mukati menzvimbo yedu saka tiri kufarira nevanhu vauya kuzotidzidzisa kurarama kwedu kwatinofunga kuti tiite mukati menzvimbo yedu saka ndiri ari kutobuda munombesa dzimba maerero nekukwirwa kwekukwizwa kwemarenzi vakatosiya vatengesa dzimba vakaenda kumusha asi kumusha kwokwokwo mvura yacho nayira iri kuita munzvimbo medu iyi haisi kunyatsonaya zvakanaka saka tiri kungotongoona kuti kungoti munhu ari kungotirega indiende nekuti ndokusingabhadhari kumarenzi but kurarama kwacho kwavari kunoita ikoko kwakatooma kupfuura zvavangu vachitoita vari mukati menzvimbo yedu saka toda kungoti isusu tibatsirwe pamafamilies ari kutadza kana kuti kubhadhara mari tinzwirwewo kuti vaone mutoro wataremerwa nawo maererano nekuti izvezvi mamafamilies vamwe vana vakutokurumidza kunororwa nepamusana pekuti anenge acherwa mari yechikoro vamwe vana vakubaende vana munombindura muri kubiwa mwane mbavha dzakawandisa maererano nekushayikwa kwemabasa saka